Zimbabweans, good morning. Ndichi Mama. It's Sunday, the 23rd of March, 2025, and the time is 4 minutes to 10. I'm responding kune audio yakaiswa nevamwe auntie. She didn't say her name. I don't know her face, but I think it was yesterday. Guys, 2017 takaitiswa. 2017 takaitiswa. I repeat, we are not going kuitiswa again in 2025, whether you like me or not. Guys, let me tell you, I have a thick skin, very thick skin. Nyange mukandituka mukatichi, I'm not even moved because I want what is right for my country. I am a Zimbabwean too. Calling me, labeling me, trying to tarnish my image, Mchitichi Mama is ZANU-PF, it won't change how I feel or how I think. Andisi ningi gwara zvekutodaro. Inini ndiri kuti ZANU-PF has oppressed the people of Zimbabwe for 45 years. Hapana, it's scandal after scandal, mismanaging the people, whatever ZANU-PF has done to the people. Ndo zvatisvika kuti tive a divided ningi country like this. A divided atichanzwisisi. You want my shortcuts. My shortcuts ekungonzi hanzi manzi ngatichipindai mumastreet. Ngatipindai. Makanganwa zvanezuro. Makanganwa zvakaitwa muna 2017. Kokana vanhu vakangomuka voti okay, thanks so much ladies and gentlemen, handshake, goodbye. Taperera panapa. Chinhu ndechedichi. What are you gonna do? Must spend all the time and all the effort muri muroad muchiti Zimbabwe yakuda kunaka. Modzokerazve pa 2018. Indava muchida kuitiswa zvakadaro. Inini I support, and when I say inini, nevamwe vakadzi. Handisi kutaura zvinhu zvangu ndega izvozvizvi. We have a group yemadzimai, almost 2,000 subscribed. Mavenda, cross-border traders, manesi, teacher, and other unemployed who are just stay-at-home moms, including madzimai ari diaspora. Tine group redu where we talk about how our country is going, how we can help to make sure kuti vana vanoona mabasa. Then someone comes here and tells me, Chimama, hana mweya wokubereka. Who tells you that? Go to my Twitter timeline. Am I not the same Chimama who went Kurenform and complained about a stolen election ku Zimbabwe? Am I not the same Chimama who went and reported Chivayo kuti vari kuita money laundering between Harare and Johannesburg? Mari dzaChivayo dzikafrizwa. Am I not the same Chivayo who is always complaining and talking about mari dzenasa kuti vanhu vari kutambura? Am I not the same Chimama who is always speaking about corruption, about the evil that Mai Mnangagwa gets 60 million and she spends it willy-nilly? Am I not this very loud speaking person when it comes to my human rights, in general? So then someone makes up in their own head, could I'm going to smear Chimama. Ndakatotumirwa mameseji ku-DM ekunzi tichakuraya tinozoita sei ende Chimamava ndichakupedza hanzi ndichakupedza uchasara usina kana vanhu. Well, let me tell you something. Darkness will never prevail over light. My work speaks for itself. Hakuna kunzi ndinotorwa nevanhu ina handina munhu wandinaye. People just follow me because they like what I present. Zvane ndichitaura vanozvifarira. Saka imimi kana makuti muchava visa, you have a long way to go. You have to try really hard. Takavura space in Nezuro, almost 2,000 people, listeners and people who replayed the space, the same sentiments. Hatidi kuitiswa again. That's what people are saying. Anonzi Hulaka Vurofti space yake, it had over 3,000 people. They were saying the same thing. We are scared nekuitiswa. Uncle Jedza, 17,000 people on Twitter space, the same sentiments. It is a fact ZANU-PF oppressed the people of Zimbabwe for 45 years. And then ZANU-PF removed Mugabe, brought someone who became worse, Idi Mnangagwa. That is why tiri kushushikana like right now. And then we see kuti ku opposition hakuna munhu anokwanisa ane capability yekubvisa Mnangagwa. Vana Gezava, we say we support it 100%. You guys don't want to listen to me when I talk. I said 100%.
we support Vageza. That's why ndakatora nyoka yemabhunu ndikati let's work together. Itite presser. He made a beautiful, brilliant presser. I did not player because the next day he was busy insulting me, kundituka, kundita say, and I didn't understand this person who up 6,100 rands. The next day about 22. What about integrity? Ini ndopiwa mari nemi DJ mimi mondipaka na kuti 500 rands nice. Mangwana ndakutokutuka muziya zvamunoita. What type of a person are you? And then on top of that, ndotora phone number yako yewe DJ ndoisa pa Facebook kuti ona imayava ndoisa kuma WhatsApp groups, and people phone now and threatening to kill me. That is the ZANU-PF behavior that we know. 13 men threatening to kill Chimama kuti udamba umo tinokuisa pfuti. And this is the same person who says tinokuisa iku Kenan. The same person who say trust us, we are going to work with Nelson Chamisa. Nelson Chamisa kata ndina my arrangements and ndakaita nevanhu. You are still trying to convince us kuti endera imberi ne protest no matter what. That is why we are saying kuti we want a social contract. You must tell us kuti who's going to be the leader, and for how long is this leadership going to be in place until taitama free and fair elections. Kana kuti munotiudza kuti tiri kuita GNU organogram yedu inenge ine opposition kuna ningi uyu kuna ningi uyu kuna ningi, ko mukatiunzira kechavangu, mukatiunzira chavangu hatina kana chatinoziva isusu, mukatiunzira Monzora hatina chatinoziva because ndiyo opposition ya inenge iripo. Nelson Chamisa hana party asane vanhu. We want to know. No one, and I repeat, no one can stop me from thinking. No one can stop me from talking. We want a good Zimbabwe, a Zimbabwe that functions well. We don't want another crew. Inozotanga kudya kumora more. Antimon. Kana vana vakatiratidza kuti easy. Then it's all systems go. We go with them. Tiri madzimai takatora nezvinhu zvedu tori ready, takatenga ma first aid kits, takatenga ma flags, takatenga ma mask. Pane mari iripo already yakatongomira kuti kana magweta kana vanhu vakanzi vakasungwa vanomirirwa namagweta, kana pane vanenge vakuvara vanomhanyiswa kuhospital. We are planned like this. We don't go into a protest blindly. We have our own strategy. For this protest to work, this is what we need to put in place, but we must have talks. Nevanhu vacho vari kuita zveprotest iyoyo nekuti ku-opposition hatina leader right now. So when I ask that, vanhu vanenge vachiti musateerera vana Chimama maseo, because they don't want us to talk and they want to smear me kuti ndise musi wangu pakati pemagaro, then they have power over me. Nobody will do that. I am an independent thinker and I speak my mind. At the same time, you can't say I do not care about the women. I don't have the children of Zimbabwe at heart. What makes you say that? What makes you say that? My work proves itself. So you come here attacking what I am asking. Am I out of line kuti mutivhunze? Muspace mwakati ngatingoendai tozoninganikira agreement kana tapedza protest. I said no, munenge mava kuvabata sei vava ku State House. Munenge mava kuzobvumidzwa kusvika here ku State House nevanhu ivava. Right now is the best time for us to engage them. What's in it for us? We are the major stakeholders. What's in it for us? Haikona kuti mozoti okay, maybe after a month we are going to contact you. Budai pachena. Then we support, we tell our husbands, ante vana vedu vakomana, let's go. We give the support 100%. Nyangwe 1 week road. Nyangwe 1 month road. But we want transparency and accountability. Nyange vachida mari chaichai, nyange chikumbira mari, toda mari ye protest. Madzimai toda mari ye protest, toda kuita so. We ask questions, they kushandi say, okay, fine, how much is it? Then we release it. Hakuna munhu anofanira kuoma musoro, because it's for the people. We want the best. We don't want kuti another 2028 takuti my way vanhu vakuimba futi 2030, then we start blaming ourselves. Vakuimba kuti 2030 anenge achipo hapachina ma-elections zvakuramba not this time around. Takatomuka kupepuka musoro zvekutodaro. Even if you say Chimama is ZANU-PF a million times, I don't care. I am not ZANU-PF. I know myself. You can say it. The people that I work with, they know what we are talking about. Dai ndiri ZANU-PF, okay, assuming I'm ZANU-PF,
Why would you hate me? Why would you insult me? Kana ndiri ZANU-PF for real? Why would you hate me? But nyoka yemabhunu munomuda, vageza munovada, nevamwe vanhu vese vari muZANU-PF. So munogovengerei chimama vari muZANU-PF. Let's assume you're right. It doesn't make sense because munongopiwa narrative nevanhu vanenge vari influential. Mobva matongoti that's it. People use my name because they want my views by my YouTube. People talk about things that they've never seen. Kuti hanzi ndapiwa mari naMnangagwa for what? Where? Iwo pandanichipiwa mari iyo wanga uri kupi? Makazviona kupi? Ina muchitaura zvinhu zvokwamusina kuswera imimi. It's not okay. I want a good Zimbabwe, and I'm telling you, kana pasina zvataudzwa, isisi hatipinde muroad. I'm telling you, this time you are not going to cheat us. Once bitten, twice shy. Hazvisi kuzoitika. Vanotoziva how to communicate with us, madzimai. So after vana nyoka yemabhunu ndathreatenwa kuuraiwa and so forth, I then says, what if these people just turn their heads and behave as if they don't even know us? What if the buts and the ifs, that's what we're talking about? I love Zimbabwe. It is my country. I want to come back home. No one will stop me from working towards that goal. If it means taking another 5 years, tichirwisa, kuti ZANU-PF ibve, so be it. But we cannot go into a protest blindly. That's one thing that I'll tell you. Definitely we won't. Imimi munoti, musati include. You are excluded for sure. But we are in the majority. Did you not hear the audio that I played the other time? Madzimai vachitaura kushushikana kwavaita. Don't pretend as if you didn't listen. I think DJ played it on his show. Vakadzi vachitambudzika kuti munhu kutonga nyika kusvika yapera makondom. Umwe akati vasikana, ngatitei konde titenge mabhazuka. Tikande patinopindawo mastriti kana vakatipfura isi tinokandawo. People are fed up, women are fed up because madzimai ndo vanonyanya kungwavha. Then you know kuti chimama is talkative. Let us crush your head. You know, you've got a long way to go. And crashike musoro zvekudaro ndakatooma musoro zvekutooma. What I said remains. They must tell us. Failing which vanopinda nevava vanopinda navo. Tenge tisimo tinenge takageza maoko. Takazvigarira kumba kwedu. Vacho vanoenda kana vabudirira tinongopurudza because that's what we want. Handiti? Saka be guided. Musaswera muchitaura muchifadzana zvenhema pama YouTube. I'm not familiar nema YouTube. Vane Twitter account endai kutweet. Munotarisa space yandakaita nezuro. Muterere, it's recorded. Muterere vamuvanhu vasiri chimama. Saying the same things. Kuti aiwa guys, vamwe vari kutoti isiso hatidi kuti ZANU-PF inouya yotitora yotipindai mustreet, and then after that vopinza futi zvemunhu wavo weZANU-PF. Vari kuramba vanhu. Hulu the same thing. Akavhura space yake over 3,000 people saying the same things. Uncle Jed's space yavo yavane about 17,000. Speaking the same language. Then vanhu vashoma vepa YouTube votudza kuti vana vana chimama mahure. Ndiri hure wakambondona ndichihura nani kwenini? Iwo unenge uri kupi pandinenge ndichihura ndotora murume. Hure rinoti kana rikatora ng'anga, rikatora doctor, rikatora windi, harikete charinongodai mari, robvisa nduwe, whatever happens, happens. Iwewe pandinenge ndichihura unenge uchindiona kuti ugotaura muromo kuti amai avaihure. Ime kai dzikamai. Musafurirwe nevanhu vanondivenga. Kungondivenga just for the sake yekungondivenga mobva matoti yes. Yes chocho chokwadi. Yes ndizvozvo muZANU-PF. But iye zvino protest yacho muri kuda munhu wese. ZANU-PF, CCC, whatever. Saka it's about me. Not kuti ani. It's about me, and we are not going into a protest kuti sevanhu vakavharwa kumeso kudai. Hazviti. Never.